Dadi, varipo here? Amai chaipa chi, Sanjoroma. Amai chaipa chi, Sanjoroma. Esas, amai vanonzi, Teresa, Chako. Teresa, Chako. Amai vanonzi, Teresa, Chako. Amai patuze patu na amai vanonzi. Vaida, Chako. Vaida, Chako. Naui pakati pana mai vatatu ava iri kuti mumangari plaintiff anonzi chaipa chi chanjoroma vachimangarira vana mai vaviri vanoti Teresa Chako na Vaida Chako. Vaviri vacho Teresa na Vaida ndamai nomwana, chaipa chi ndamai guru. Amai guru ava chaipa chi na Vaida vachatana kula vega asi zikuratidza kuti vamurume mbodzi kana kuti ndamai guru naiye vachatana kula ukama hwavo asi vanhu vamangarirana. Saka claim yedu manje yakuchiti chaipa chi ari kuti Teresa na Vaida uyai mutsanangure nhau yenyu yekunanga guru yenyu. Teresa na Vaida uyai mutsanangure nhau yenyu yekundinanga Uroi. Tatenda secretary. Amai, sinokupa uziwa kutore na wenyu. Ngatso sana ngura ina ya nyitini. Andi mbasi. Ndakita wasabone tutore. Bamsoro idani. Amai ava Teresa akaenda kumisha kwa amai kunotaurira baba wako kuti uyaimuone mwana wenyu akuda kujaminina wangu. Vachibva ikoko vakasvika kumba vakabatirwa demo nemwana womukomana anonzi Phineas kunzida kutema muroi. Mugodhi wemvura wakaitirwa tsvina kare kare. Mumba maibirwa uriri, pamba mai havachagara pamba vakutogara musango. Zvinhu zvavo zvaakuita kunge zvitumba zvaakugara musango. Ndoinyaya yandauya nayo. Martin akaenda ndiani zvipi? Teresa akatumwa namai vari avo. Ndo vakaenda kumusha kwani? Kwa amai avo. Kuudza baba vavo. Mashoko avo. Zvakawanda zvinhu. Andeitidzwe pamusoro ndini Teresa zveshuwa. Nyaya yakatongwa kare kudantoko vakatobharira mombe nechi nomari. Zvakataurika zveshuwa. Vakatoenda kwaswiti vakatobhadhara. Vakatobhadhara mombe nechi nomari. Chinhu nyaya yaita sei nyaya yapera. Musi unoisekura ndakaona mupurisa akabva zvakanzi mbudi wakupi mbudi wakudo Tito. Vanhu ndati sekuru nyaya kuti nesa nyaya yakatongwa here yakapera. Vakabhadharana vakapiwa mombe zvakanzi koya kuti yazonyuka futi yanyuka sei nyaya yacho yakaita sei yakapera. Sekuru akati aiwa ini nditosunudzwawo kuti taura nekuti ndishwa takabhadhawa nyaya yakaita sei yakapera sikunzi ita sei taura. Muri nyaya yakaenda pamamba ikatongwa ikapera. Kwa menda vakabhadhawa. Asi yazonyuka futi. Munotenda kuti makananga uroi. Saka ikabhadhawa. Vakaenda kumanga chitanangiwa uroi. Aiwa kwese uko tirege kukudzoka. Ndizvozvo kubhadhara ndokutenda. Gogo. Anzi makabhadharwa nyaya yakambotongwa kare makapirwa mombe nemari pamusoro icho kwadere. Vakanongedzera vanhu vatatu. Vakanongedzera inini, vakanongedzera amai, vakanongedzera baba vavo vacho. Nyaya imwe chete iyoyo yakaenda kwachifi ikatongwa ikapera vakatobhadharwa. Ndizvo icho kwadere. Yangu inini ndo yakatongwa yavo haina kutongwa. Yamai haina. Haina. Inini ndakabhadhara. Inini ndakabhadhara. Imi muri mborani nana? Ava ndiani wenyu? Ava ndamai vangu. Ndamai. Ko Ava ndamai gura. Uya kutopinda mumba maamai. Amai vabva. Alright. Imbomiraika. Ko dai vabereki. Ko zvine mimi makabva mati taurai tindi. Ava vakazoroorwa. Vakauya vakapinda mumba maamai. Vakashandisa zvinhu zvaamai zvese kusvikira vabereki vana vavo ava.
vana vavo vakaberekera mumba maamai vatova nevazukuru mpaka kuchinanga uroyi vachinangani vakananga tiri vatatu, inini naamai nababa vavo vacho kwakazoenda apa kureva kuti makanangwa muri gurupu here zvii zvakaita kuti munangwe kamwe chete makadaro so? Nyaya yakaitika ndeyekuti ava mwana womudiki akarwara nechirwere chepfungwa, vakarovana vari tu mukoma nemunin'ina, varovana kudaro vabvarurirana hembe. Mudiki wacho bva uya pandiri zvikati sisi ndikukumbirawo hembe dzangu dzabvaruka tarovana, ndobva ndamupa hembe dziye, ndamupa hembe dziye ndibva ndadzokera kwaari. Saka ndadzokera ndichifunga inini ingoti pai muchidimbo kuti aipopotana naamai ava, nokuti munhu haangoti from nowhere wongosvika kuti iwe uri muroi, iwe uri muroi, iwe uri muroi. Ndinoda kuziva kuti sei imimi makanangwa uroi muri vatatu naamai ava. Hembe dzandakamupa idzodzo ndodzakanzi ndodzakamupengesa. Ava vakanzi chii? Akakumbira idzodzo. Ava vakanzi chii? Ava vakanzi imi muri varoi nemwana wenyu mese muri varoi. Baba? Baba vakanzi vanoroya nezongororo. Panyaya imwe chete iyoyo yekuti makapa hembe. Ya, zvino semabatiro kana kuti semanzwisiro andiri kuita, nyaya iyi yakatongwa yakapera kare. Nokuti muri kuona kuti imimi ndimi mai vamunhu akanga apopotedzana nevava pamusoro pehembe. Mapopotana nevava ndokubva mataudzana uku kwese kuyada utawa vese vanga vasipo ava nokuti mamusina kuungana panyaya. Imimi ndokubva mazoextendawo zvenyu, takatongana. Mese muchinangwa makaungana, makaunganire imimi. Kuunganira nyaya yekupa mwana wevava hembe. Ndonyaya chiyo. Abonga. Ndakunda kuti amai imimi panga msati mapa mwana wehembe aimbopengere kana asingapengi. Akazopenga asi hembe wanga amamupa zveni asi akazotangopenga. Ndopa akatanga kupenga hembe dzakatokumbira chii. Aiwa tukwanisa. Ndokakonzeresa kuti muzonzi mapa hembe zvino aroi. Kuti nhasi mukurekedza amai achitivana ngao panyaya yehembe imwe chete. Panyaya yehembe because nhau iri kubva panyaya yehembe. Iri kubva panauya hembe because havakatozobatirwa dema nani nemwana womukomana zvokuti havasi kutogara pamba izvozvi, vari kutogara musango nenyaya iyoyo. Ndiraambwe pana kadaita kubvunza kuti nyaya yechichiswiti wakaitonga rini? Ndichaziva kuti munani inyaya yekuti amai ava takatozovatora kubva pamba pasisagarika takugara navo kwarai. Ndati nyaya makaita pachiswiti andika ikatonga ikanzi yapera andika nhasi imi magadzira kuti amene zvatakaripwa andika amai afana paripo andika kusadzogerwa chivi chiswiti akati nyaya yaitongwe pamwe chete inotongwa iri 1-1 purazi mazuva atakaenda kwachifi kunokwa kuchinzi hakusati kwanamambo mazuva iyaya transport ukuyainetsa saka vakati nyaya yaipinde pamwe chete. Ivo vanhu ava vakuramba vachinongedza nhasi mimi makaripwa amai nhasi vangokuipa makambofambidzana navo here ava machichena apa kugononzi pari kupomedzwa vanhu mahara. Hapana kufambiwa. Imini pfungwa wekuti ngatifambei yakambokupinda iwe. Pachete iyoyo yabvira pauroyi. Imini muri kuti kudini kutaura kwavari kuita. Pamusoro iye nyaya yekuti anzi akanongedzwa uroyi havana mbonongedzwa uroyi ba. Makabhadharire. Kuti anzi akanongedza amai ava uroyi. Aiwa amai ava. Aiwa. Aiwa. Avantu vakatonongedza kuti ndovaroyi. Ndomwe vakasaka vakwanisa kuwabhadhara. Pamai ava vakagarire apa. Ava ndamai vangu. Ava ndovakatonongedza here. Wose kuna peketi babatsirana. Nyaya yavo iyi kana baba yambouya yauya ichitenda kuti nyaya yakatosezvotaro vagomba nyaya yange yapera pakuda. Inyaya yauya ichitongeka kuda kupikisana si nyaya yakatopedza kudharana chivi chiswiti. Saka nyaya iko ndekuti imwe chete zvechokwadi chinotaura kwakaita yakatangira pakuti sekuti kwaita kuti mwana apiwa musikana ari mulungu musikana apiwa mbatya. Andika nevava ndobva atanga kurwara. Saka pakakunoziva zvinokuitika kana kuchikoro kwadiko izvitano kuba kwenyu kuri kuno chavanhu asi anenge achitaura pamwe inini ndinova kutaurira kumwana wangu iko vachibatanidzwa sepemiri asi iri pamwe chete. Saka ava mai vakanongedzerwa kuti mbatya dzenyu ndo dzakonzeresa mwana kuti azorwara ndo pane nyaya iyi.
ende ndopaita kuti vabhadharwe kwese kuzoenda kupinza chemberedzo kuti wazopinza chemberedzo simukati ka pane pamwe pandakurema kuti kaenda kwamambo achiona mbuya akagarapo ichazonzi kuona asi nyaya chaiyo paiki ndepekuti amai ava vakangonongedzerwa kuti inini ndini murimi makekuti pamunhumi pacho pazorwariwa bati yakurukurwa iyoyo manje yapera avo vakaripa vachiripa ava saka nyaya tiri kuti apanapa yakapera pamwe patachida kujekerwa imimi ava vari kutanzi makaona mamai vamunezizvo ipapo pakamira siva aiwa tachikwadi handina andatomboona nazizi achombamao aiwa handina ini ndino musha wangu uyezve imba yaigarwa nani yaiva nezizi aikiwe aiwainguaikama mukonere kuti imimesha amai ava chisunga pamba pavo vakasiya vakiya imba yavo vakiya imba yavo ava ndokuti bwazofamba vachitaura kuti vaona zizimo mega generali munoona kuti zvinhu zvocha zvinapa zvinonyatsobatika kuti zizi rinooneka hawo imba yakakiwa muridzi waina hapo kuti ava vakakukura kuti vakaona zizi amai vakasimudza ruoko tipei muzvire panyaya uye motiudza kuti muri ani paukama hwevanhu nyaya yekutsanangurika chiwa takarwara musikana uyu ndopakabuda nyaya yedzodzo kuti hembe dzavakapa uyu dzakarwarisa uyu ava vakasimuka vakatakaenda ukadhuma vakazopamurana nyaya ingataurika vakati nimi mudeukama taurira nemufambe kurapise mwana ava ndopavatadza kuzvisisa mukaenda kwachipi chiswiti ndopatanzi makae pakatanga kurwara uyu saka kwatisva mukabvisira embe makananga mumurwe bhadhara mombe ndopatatora mombe yamai ava vatabhadhara $35 pamusoro paizvozvo nifunga nyaya vakusava kuterea sakakwatemaedemu akasiurwa uku kunzi iwe kunzora kutema amai avanademu echikwadieri but kwaiva kunyeva kuverengedza panyaya isipi usava kana wagumbuka usasvike pakudaro usateme munhu edemu svikanzi handiteme munhu edemu ende anogara kuharare munhu wakutaura zvokuti dai vanokuti amai vakuru avaitemwa nedemu tinogara tikaita masoko dai vakatotimwa kudhara kuti tinogara pachivanze chimwe chete but inyaya yekuberekesa sekuru vari kutora kunzi vechi3 vakanangwa uroyi ndisekuru vekumusha kwamai vakuru ava hapana kana pakambotaura parako asi ivo zvinozvi munyaya vari kunzi sekuru vakanangwa kuuroyi kuti 3 but nyaya yakaitika inyaya 1 yakonzesa kuti kese tiungari panapa ava vakumhangara pavo mama vakuru vakumhangara pavo sekuru vacho tiri kuti switi vakataura kuti ini chamhangara kuti pangu chatibhadhara saka ya tinotenda matsanangura zvino chete isu tiri kuti isusu imi maamai munoona kuti makaramba muchiita maitira murikuita munosvika chete pakungogadzira daka nehama dzenyu vanova vana vaamai ava zvinova zvinhu zvokuti maisafanirwa kuramba muchisimudza gobva muchivashusha kuti uyai mubhadharo futi uku ava vachibva hanzva dzenyu futi ngauye futi abhadharo zvakadaro homu kuno kwamambo zvingasvike pakudaro asi tinenge tisina kubatanidza muri iyoyo muri kutowedzera kuseparata zvachose ende muchitarisa musoro wenyaya mwana akapenga mushure mekunge mamupa hembe ndokubva panangika uroyo ndobva pabhadharo ndopaburikidza dzimwe dzese utu twatumapazi utu saka isu tiri kuti nyaya musoro wenyaya hunde ndimi makapa hembe ndimi muroyi akabhadhara zvose maonerangu utu tumapazi zvakangofanana nokuti munhu nezvemakapopotana munhu akatukirira anogona kubata vabereki uko nekuko asi nyakutukwa iyeyo ipapo ndiye anobhadhara kunzi wakandituka zvino makati baba wangu uyai makambotukawo futi paaindituka pacho akazokuridza futi hanzvadzi yangu uyaiwo futi pandaiti pati nyaya yenyu ndeyevanhu vaviri inini ndo zvandaifunga zvichigadzira ukama hwenyu nevanin'ina venyu kana hanzvadzi dzenyu musingaseparetati ichokwadi ichocho inini handina kuramba kana kuti tatikuda kubhadhara magariro yatakaita yacho tichapagara sei avachatogara pamba vaugara musango ndaifunga kuti dai yanga iri nziyo yamaisa kuti vanhu ivava vayanane vagone ava kana vaine tsika yavari kuita yekudzinga ava pamusha totaura iri iyoyo kwete uroyi yakabhadharwa yakapfuura
tochitaura iriyo kuti imi seiko muri kuwadzika pamusha tochibatanidza ipapo mugodi makatoitirwa tsvina mugodi wainu mandekaitirayesi ndizvozvo amai muri kundibata zvakanaka murisa nofunga murisa vanogara kwenyava mamuri kuri aya nachiti tsamba yakanyorwa nasabhuku yachiina sekretari sekretari tsamba yasabhuku imbotiverengerai pamwe ingatibatsiri amuzarabani kana kumirira tsamba ikange ya inini kuona wandikiita amai lokuti mundipindura kuti amai avo amushembera ambuyalelana ndiwotega here vakasumuka kuti ini ndinoda kuti ndichienda ndinomhagara kuti ndinobhadharwa kunanga urwere kwandikaita kana kuti imi mai ndimavavata amai inini mwana wenyu ndakabhadharwa ini munofanira kubhadharwawo akasumudza amai ava kuti vatindiga ndivovega here vakakushushai kuti ayo mwana wokuda kuti ndiende kwamama amai vakatiwo saka ndinosvika rini ndichigara musango chimirai maona manje nyaya yamama tichifanirwa kugadzirisa ndeyekugara paamai musango nemutauro iyi ndiyo nyaya yacho yatatouya nayo zvakanaka tinoita kwezitamba yasabhuku semonanaita akusi kuti ndiri kuita izirei inogona kutodzorera nyaya yamashure pakuti pasabhuku mazuva ano zvavari kuita yemasabhuku yasiyana neyedu matana nemukoti nodenge yakataurwa nevanhu vakawanda sabhuku anogona kusvikirwa nenichiti tsamba angona kutotaura kundivhesa ipa paso pavanitwipapa akapuwa tsamba ndianogona kuvanisekuti mumwe ana tsamba vanogona kutitaurira kuti aivavo vari kunanga unoyava vari roho takudzoka futi kunavo saka pataurwa navaa yaizogona kuti kakokuruzhirika yenu kazongoitwa mhuri dzakasangana zvichiyananiswa ofisi zizogona kwerarama yava mumusha yakaifunga kuti nyaya yenyu amai ivepo pakuti imimi mubatsirwe panyaya yekuti amai vagare zvakasununguka paumba pavo nemhuri dzavo ava vasina chekuita pamusoro pemusha waamai avo ini ndaifunga kuti yakadaro unenge mabatanidzwa amai avoya nemhuri yavo imimi mengo muripo naamai avo mubatsirwa makadaro imi munotobiri ndicho chichemo chatatatoya nacho hapasi kugari yaiwa pakanaka yaiwa tapabata vanongoya vachita zvavanoda chimiraiba tapabata ipaoatafumanei ise kuna Kapsore samanya. Kaki siapa kunci komero. Right, gaidi kuti nyaya imwe chete. Sei ndiri kudaro. Izvo zvine hanzvadzi yava anzita ndiani? Teresa. Teresa. Akafamba netsoka kubva kwajuku. Chizeza muri kupi? Kanyoka chitaya mari bhazi ndakuti ndiyo ndinzwa kuti nyaya iyi takatoiripa kudhara. Asi yadzoka futi mudhara. Ndafamba netsoka. Saka izvozvo ndidzokera kana mari yekubhari yekudzokera. Ndakurara parengi pamusika. Abanga nechimuguri yechibage akati ndakumbira ndozokanga ndozodya. Zvandiri kutaura zvakaitika. Ndomana ndazobuta dhora rakachena uchinotenga sadza panobikwa sadza panapa maitakaza. Wozodya sadza manheru. Mune arimo munomu ndatombomuona. Mwana wangu. Nenyaya iyo yatiri kutaura iyi. Ndakazomupa dhora ati handigona kuenda kuda kutomborara kuno. Zimirira ana muchembera auye. Tiedze kuenzanisa nawe ipi. Iyoyi. Saka ndikuti tiri pakubatsiridzai ana amai. Tabatsira vanhu vakawanda nenyaya yeurombo yeuroyi. Kana musha mune matambudziko arimo ekurwarirwa, kupenga, kufirwa, uyai tikubatsiridzei. Tochenura musha moda kuti muchenurwe kana matambudziko aripo. Kana maziziwo ari kuona vane gumbo rimwe chete asi ndamborono zizo rine gumbo 1. Ziza sandariona negumbo 1. Ndinogona kuitika. Asi tiri kuti zviri izvozvo uyai semhuri. Tine vakawanda vari kuzobatsira vanopedzisira vakumbundirana vachichema sezvamakatoita imimi kuti imimi neuyu munoti musori kumane muningana baba vamwe chete anakaenda vakasiyana pachipara vaizopedzisira vakutochema vachitiregerere muningina ndaifungidzira kuti kune urombwa
ndazviona nhasi patabatanidzwa vapika mhiko yekuti ione ngationa ndichazoonana parufu kana amai vafarati yayanzvazi ndopatinozosangana asati wirirani asi vazotanga kuti vaneo vakuwirirana tavabatanidza saka zvese izvozvo tazvinzwa kuchema kwenyu kutaura kwenyu kuti amai vari musango zvitupa zvavo pazviri uyai rongai zuva ramakasununguka mouya pachena tokubatsiridzai nhau yenyu kana pane zvinoda kuti zvichenerwe musha munoda kufambwa tokupai mupurisa wamambo wamunofamba naye kuti tichenere musha mugarisane mumusha pasina matambudziko ikuzvika rongai zuva ramunoronga nemhuri yenyu mese musha hapashaya anova baba anova ndiye asara akamirira mhuri kana aripo yeye ndowamunoronga naye semhuri moya pamwe chete tokubatsiridzai kana pane vari kushereketa vanobatwa kana tati ngakufambwe zvikuzvika saka chirongai zuva ramunouya semhuri mbiri idzodzi dzanga dzauya mudare maunzana mudare mouya tokubatsirai mune chimwe chekutaura baba uyai baba vanomirira mhuri iyi kana varipo uyai kana varipo tatangokumbira kuti muchibuda panze topinde gurukota muchironga zuva rakasununguka ramunouya tokubatsiridzai nhau yenyu kuti ifambe zvakanaka kana pane veukama ndaona varume varimo kana baba muri pengobudai inoita kuti pamunozobuda mune makuziva kuti zuva ramba rakasununguka ramungauye tokubatsiridzai matambudziko ari mumusha umu aperi ukama endai zvenyu vatafumanei baba tiri kutaura amai hatisi kutaura baba vekumusha kwaamai tiri kutaura baba womusha mei vanobatanidza imimi vana veuku nevana veuku baba iyeye rwati kudaro kana aripo ndianoenda kwetana kwete baba anomirira dzimba